pano paCrembon Seventh Day Adventist Church tiri muchirongwa chatiri kuda kutumidza zita rokuti The Law of Success. Nhasi ini tinoda Philip Matewe, ndiri kutandara tichikurukura naElder Chipangura vepaCrembon Seventh Day Adventist pano. Tiri kuda kuti tinzwisise kubva kuna Elder Chipangura. Ngatitsanangurirawo here nezve-law of success. Maita basa Matewe. Mukungofamba tichiverenga Bhaibheri tichingoona ndakangonotisawo kuti zvinhu zvese zviri pasi pano Mwari paakazvigadzira zvine ma-laws anozvigavhena. Tine law inonzi the physical law. The physical law ndo ine chekuita nekuti ukarima, ukaisa seed muground, ukaidiridzira, ukaisa fertilizer, inotomera. Ukaramba uchisakurira uchigadzira chinotobudawo chine mafruits akanaka. Physical law hazvina basa kuti unonamata kana kuti haunamati. Izvi zvinongoitika. Neiyoyo physical law, ukakwira mumuti ukajamba, whether unonamata kana kuti haunamati unowira pasi. Gravity is there. Ukastadawo physics yako, onzwisisawo kuti mhepo inoshanda sei, ukatodesigna ndege inotobhururuka. Whether you worship God or you don't. Zvinongoitika. Toona spiritual law. Law ine chekuita nezvemweya. Mweya mutsvene unotogarawo pamunhu, otomuita kuti ashanduke munhu uya. Otoona kuti behavior yake iri kutoita ichitese ichichinja. Mweya mutsvene ari kuita sei? Ari kutopindira. Kana kuti unoona munhu akuitawo zvinhu zvake zvaanoitawo zvokumusira akuita seuroyi. Handitika ari kutamba nemaspiritual laws. The other positively, the other negatively. But anotomboshanda. Munhu ane choice yekushandisa zvaakapiwa. Hatifungi kuti Elder mune zvamunoita nezveuroyi. Aiwa, isusu tiri kwemweya mutsvene uko. But unoona kuti vanhu they are open for use. Actually kutori nemavhesi mubhaibheri anototaura nezvekuti woe unto him, handitika, who practices sorcery. Kuratidza chinotopracticika. But isusuwo tinoona maprophets mubhaibheri kuratidza kuti unotogona kufamba nemweya mutsvene. Very possible. And then pozouya the law of salvation. The law of salvation ndio ine determination yekuti unoenda kudenga here kana kuti hauendi. Iyo iri very simple. John 3 verse 16. For God so loved the world that he gave his only begotten son, that whosoever, muchishona, ani zvake anotenda anobvaida sei? Anowana upenyu husingaperi. Amen. Saka tinoona isusu kuti ndo ma-laws acho, mamiriro avo. But ndinoona nini kunge law of success iyi. Success yatiri kutaura panapa is both financial, a happy life, a good health. Zvese izvozvo is a successful life. Handitika. Law of success iyi inenge inobatanidza the physical law and the spiritual law. Okay, tinotenda paElder. Ndatenda pamatsanangura kuti inobatanidza spiritual nephysical. Ndada kufunga kuti zvamuri kuti good life, ko akapfekawo masutu akaita so inonzi good life is the law of success. Zvakaita imineni tikanzi law of success here. Kana zviri kuita kuti unzwe mumwoyo mako akagadzikana zvitori successful. Because mumwe akurambira majaketi achiti ndoda t-shirt. Ndo zvinomuita kuti anzwe zvakasununguka. Zvinenge zvitoita sei zvichitofamba zvakadaro. Now why ndati inobatanidza the physical and the spiritual.
inhau yekuti tikaenda isusu kucommandment yechi4 mumacommandments emubhaibheri handitika that is Exodus chapter 20 verse 8 tichidzika handitika inoti iyo remember the Sabbath day and keep it holy. That part is spiritual because hapana chiri musabata or seventh day or Saturday chinoita kuti zuva rinozobuda nekoko rozoenda nekoko tichinyatsoona kuti rasiyana zuva iri rinosiyaniswa nekuti Mwari mbune ndiye akaita kuti rive holy. That's spiritual. Mwari ndiye akazoriita set aside rikanzi rive chi holy. The physical side of it, 6 days thou shalt labor and do all your work. Inotopinda kutotaura kuti unenge une zvipfuyo zvako, unenge utoriwo nevashandiwo vako, kuratidza kuti business as we know it mubhaibheri rinotozivikanwa kuti business rinenge riripo. Vanhu vachaenda vachitoenda kumabasa, vanhu vachaenda vachitaura nezvipfuyo zvavo, vanhu vanenge vanazvo zvinhu zvese izvozvi. Zvinotoexpectwa. That's the physical side of things. And then the spiritual side of things is kana mazodai mozozorora. Saka kushanda kwako kwese kuya mweya mutsvene anenge atoripowo achitoita sei achitobatsira. Saka zvinenge zvichitandidza zvega kuti physical ndezvekuti hatichaiti mabasa edu ese aya emazuva matanhatu. Musi wechinomwe tinozorora ndo yava spiritual wake. Aiwa titopaona zvakanaka. Saka tinoona kuti even Mwari aizviziva kuti for life to go on, for success to happen, kuti munhu atombowawo nenguva yekuzorora pachatodiwa nekuti munhu achange achishanda. Saka and zvinonzi labor hazvinzi kungoshanda mujeno, unofanira kutoshanda zvinesimba. Takapuhwa chitarafu chedu mumunda weInjini kuti uchadya cheziya ndizvo zvatinenge tichitoreba izvo uchitomboti udikitire mbichana. Now panozouya pfungwa inozouya nevazhinji, pane vari kutotiteererawo vanogona kuva nepfungwa iyi yekuti kuvaya vakatobarwa achitonzi uyu hazi wemari, kana kuti pane vamwewo here vakabarwa vachinzi ava ndevemari, ndeveupfumi. Handitika pamwe wabarwawo nevabereki vane upfumi, but iwewe wacho kana ukasafollowa this law of success, vabereki vangona kutokusiyira upfumi ihwohwo, oonekwa usina chaunacho. Jaya mupfumi chaiye akatarunda mari yake yakanopera isina zvayaita, akadzoka amurombo kukunda vashandi vababa vake. Handiti, which means akatobarwa ane success, but pane zvaakaita zvakaita success itese iend. Uyezvewo pane vanhu vanotobarwa mumhuri isina asozogumisira atonazvo. Saka hatingati pane kutarwa kuripo kunoita kuti munhu arambe ari muurombo kana kuti arambe ari mupfumi. Pane zvinofanirwa kuitwa kuti munhu apinde mukurarama ikoko. Toonawo futi kuti saka tiri kuti here munhu anokwanisa kuva zvaanoda. Titira kuzvianza zvese munyaya yedu. Tine vanhu vakawanda vari kushaya mabasa, tine vanhu vakawanda vari mumarriages aritoriwo on the verge of breaking right now. Handitika, tine vanhu vari kurwara nemadiseases elifestyle, ana obesity, anani zvese izvozvo zviri kubva kupi zvinhu izvozvo? Ndivo here kana kuti akanga akatotarwa kunzi uyu ndo zvaachange ari? What is really happening? Tiri kuti isusu we are doomed nekuti tiri kuno kuAfrica, saka tivi takabudirira. Ndizvo here zvakanzi kuti uye ngabarirwe kupi kuAfrica kuti asazoita sei azoningirikina, kana kuti kana titarisa vamwe vanoti aiwa isusu tine munyama tine case, I'm cased. Kana takutaura kuvanhu vekuAsia tinonzi kama
karma will come back and bite you. Zvese izvozvo zvine chekuita here nezvinhu izvi. Tiri kuti zvinhu zvekurarama our lives hazvishanduki here. How can you not also change your life? Saka ndo zvinhu zvatinoda kuti tizodzika nazvo munyaya yedu yanhasi. Ndoda kubatana nomwe ipapo. Musati madzika nenyaya yenyu toda kuzodzoka tichitangira ipapo timbotora befu zvishoma nene kuti timbonzwa karwiyo. All right. God sent his son, they called him Jesus. He came to love, heal and forgive. He lived and died to buy my pardon. An empty grave is there to prove my Savior lives. Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, all fear is gone. Because I know he holds the future, and life is worth the living just because he lives. Tinokuchingamidza zvekare vatariri. Tiri munyaya yedu yatati tinoda kutaura nezve law of success. Tina Elder Walter Chipangura vepa Claremont Seventh-day Adventist Church vatiri kukurukura navo kuti vatitsanangurire kuti law of success zvakambomira sei. Iye zvino tisati taenda kuzororo Elder manga makuti munoda kutitsanangurira nezve kuti zvinofamba sei. Okay. Ndizvo chaizvo. Zvakati one day zvine chekuita nekubudirira kwemunhu. And zvakati one day kudaro toda kungotanga tatarisa, toda kufamba neseries tichivhura mavhesi mubhaibheri. Hatisi kuda kungofunga zvedu tega, toda kunge tichifamba nemavhesi kuti vanhu vabatsirikane. Nesuwo mukutogadzira izvi tiri kutobatsirikanawo. Saka nhasi toda kufamba the power of thought. The power of thought. Why tiri kutanga the power of thought? Tikaenda isusu kuna Proverbs chapter 23 verse 7. Inotaura iyo kuti as a man thinketh in his heart, so is what? Is he. Kuti iwewe zvauri, you are a series of thoughts and decisions. Ndo zvinozoita kuti ubude uri zvauri. Saka toda kuona isusu kuti mathoughts yaya anofamba sei. Munoona kuti zvinhu zvese zviri munhu, zvinhu zvese zvinoitwa nemunhu zvinotangira mupfungwa. Chero izvezvo mukada kuti muti rega ndinonwa mvura, zvototangira mupfungwa. Chamutoitika chii? Munhu akutosumuka akutorodi? Handiti zvese zviri munhu zvinotanga chi munhu ndivini. Zvichitangira mupfungwa, chero zvekuita upfumi zvinotangira futi mupfungwa. Kunzi business rinzi business rinotanga munhu agaya obva aita idea yake kuti but right ndofunga ndikadai zvinhu zvangu zvinodi zvinobuda. Afunga kudaro, next thing tinowanzoteera is the imagination. Handitika wafunga munda wako wekuti usime kana makabeji kana macauliflower, hamene zvaunenge uchisima. Handitika uri kusima kudaro obva wafunga kuti reka ndisime makabeji. Next thing wakutoenda kuyadhi kwako kana kumunda, wakutanga kutoona kuti ndikaisa makandi wangu akadai ndinenge ndichitoda sei nditenge ndine makandiwa angu. Ndikiri ndikutosengera baba nekuti nyaya yamakabeji yamataura inini
ndinoti pa lockdown apa ndakanditoti dai lockdown ndokupera lockdown isina zvandikuita ndakabva ndangofunga kuti ndikarima garden kuseri kumba kwangu ndobva ndangofunga nyaya yemakabheji ndakatotimawo makabheji izvozvo from nguva takagara takanonzi takavharirwa murume anofanira mana zvaanoita saka tinenge takutenga makabheji rini akasara nguva dikidiki aiwa zvakanaka saka muri kuona aya makabheji anotoedza from an idea saka unoona kuti the creative mind pamakatotarisa kuseri kweyadhi yenyu makatoona makuti ndoda kuti afambe akadai vakandi vacho so saka isusu kana takuzoona tinenge takuzoona manifestation of an idea patinozoona munda wenyu handizika tobva tatoona kuti munhu akaita se akafunga akadii but maisusu pamwe dzimwe nguva kana wakuzoona munhu akudhiraivha zimbota rake kana chichi tinoona maresults mari yaunayo nhasi iresult yethought yanezuro zvekutoti yataona mangwana ndezvawaita nhasi ukasaitawo zvawaita nhasi mangwana hakuna chiriko saka isusu patakazoona manhingiri yange yato manifestation patenda kuzoona makabheji that is already a manifestation of a thought but those thoughts are not tangible handiziva kane spiritual touch kanouya neka courage kanofanira kunge kari mauri kanozoita kuti that particular thought munhu azogumisira aisa makabheji ukashayiwa kamwe kacourage kati kutaura kaka hautomboiise muground utanga ufunga kuti zviya ndakazonzwa kunzi kune red spider maiti inozodaira ko machemicals acho ndozomawana kupi mari yacho because ene zvekune lockdown ko lockdown po paanoibva lockdown kana isati yabviswa ndozomatengeserani wakufunga zvakawanda vanhu hauchatodii hauchatoiti zvese zvikuitikana muchi mubrain hapana chaiswa paground muri kurwisana mega mubrain asi kukurwisana wega mubrain it's either uchazobudirira kana ucharega zvese zvichiitika chi mubrain tikatotarisawo tinoona kuti even nenyaya yedu yecreation pasi pese kuti rigumisire ravapo zvatinoriziva kuti imi neni tive pano zvakatangirawo muidea yakaprogressa over 6 days handizika mwari aona the world is void and everything abva afunga kuti right rati tise mvura tiite kuti imwe iende mudenga imwe iende pasi handizika yakatanga kutoti dark food akatotanga atoti kuve nelight saka light rakavepo light raivepo bvukauyewo nedarkness zuva bvuratodi bvurapera bva atozofunga manje kuti usiku unofanira kuve nemalights awo day unofanira kuve nelight yaro chichi that is now the imagination behind the what the idea the creative imagination ndo yakazodetermina maspecies nezvimwe zvese ndo yakadetermina kuti kuve nesea kuve neland kuve nemakomo kuve neflatland kuve nedombo kuve nesoil zvese izvozvo kuti mhuka dzizove nemaelefanti netusvosve mumvura muve nemashaki yenge yaimagination behind the what the idea handizika kutopruvha kuti imagination yaitoplay a big part vakazoti vamira day 6 zvikanzi let us make men handizika let us make men is the idea then the imagination is unto our own image kuti munhu wacho achange akaita sei achange akafanana nesu handizika then ubva zvaita se ubva zvavapo kuratidza kuti pfungwa still inoita make a man hatitaapa tichimbobata idea kuti inoburitsa zvinhu kuti pfungwa inoita make a man jesu akatouya muna Matthew chapter 5 verse 22 to 28 akataura iye kuti imimi munoti thou shalt not commit adultery asi inini ndinoti uyo atarisa mukadzi with a lustful look atotadza. Why pasonzi with a lustful look?
is because the lustful ndo intent yacho ndo yaunza imagination yazova kuti uzvanzonziwe uri chi uri mutadzi because zveshuwa tingazofambe takafarara kumeso tisingati mukadzi wese waona yato problem mukadzi vanotopfuura vachitoita zvavanoita its fine asi pakazouya kaidea but uyu anogona kutoita mainikika wakuzoti titariraone magariro akaita skating watorashika because the imagination is coming to play. The idea was there, therefore the man was what? Was made. Alright. Maona. Saka kana utori munhu wema-idea akawanda usiri kungoaita asi ma-idea azere mauri, result yako yekusaita pamwe tiri kuti this man as he thinketh are not the ideas but zvinhu zvinozomutadzisa kuti aite chi action. Alright. Saka unogona kuzodebhira kunzi iri igwara iri because zvinotofunga ka asi kozoteererwa ma-idea ane chekuita nekuti asiye. Saka ndo zvimwe zvinonge. Saka isusu tinoencouragea munhu kuti kana wofunga think of yourself in the highest of heights. Handitika hazvisi zvaana nhingi zvinhu izvi nezvakowo at any stage in life. Handitika nhoroondo yako iri kutoita sei irikutofambwa nayo. Hatina kutarisi nhasi, chero nesu tingatotarisana nhasi ka but pamwe tinofanira kuzoonana maybe 10 years later so that we really see kuti are our thoughts bringing any change to our lives. Maybe 10 years from now I'll be worse off. Maybe 10 years from now I'll be better off. Zvakudependa neseries of thoughts dziri kuramba dzichiteererwa nemunhu achiendera mberi. But chatinoda isusu ndechekuti dai munhu ashuvira the highest of heights. Usaperera kushuvira pakuchovha bhasikoro. Shuvira pakudhiraivha mota. Obva watoziya nemota yacho nemhando yacho. Wotoziya nemhando. But although hazvo vanhu tinosiyana, inini I like to drive certain cars purely because I like that car. Handina hangu mari yekuzotenga zilexus rimerarara ndokunaka rere pamwe ndichazoritengawo pamberi apo. But tiri kuti isusu mota kana uri kuchuza mota ngainge iri uri kuichuza because ndo yaunoda kwete kuti ndo pawagumira then you are successful. Handitika ukaona uri kubholimitwa nehomwe panotoneka stress kane karipo because dzimwe nguva pamwe nenge chifafa batiri singabaki chichichi. Saka kana tichiti wewe let's strive for the highest heights ndezvekuti pfungwa dzako kana iwewe une plan yekuvaka zimba rako pamusoro pegomo hapangovakwi. Number one, rori rinofanira kukwidza mabricks ikoko rinotodhura. Foundation yepamusoro pegomo inotodhura futi. Handitika zvese zvinoti dhurei. Saka tutsana nematombo tombo uchididi. Handitika saka zvese zviro because zvakadaro haungazoisi pakona kasitendi kekutengesa madomasi uchida kuvaka pamusoro pegomo. Wakutoitawo zvinhu zvine chekuita nekudi nekuvaka pamusoro pegomo. Ndo patakuenda pakuti wakumbotanga unotsvaga land yekutoti iwe ichiita producer wemadomasi acho kwete mumiri wepakona. But vanhu ngavachihoda kubva kudi kwauri nekuti wewe highest height yako irichi. So the ideas that man has zvinewo chekuitawo nemidi yacho. And chatinofanira Mwari, he supplies for all our what? Our needs. Ini ndinomboseka neshama dzangu chiti ini rangu basa kugadzira ma-needs. Because handisina leader but usupply. Basa ndiro kugadzira ma-needs. Mwari achingosupply. Handitika. So in the same way, let us what? Let us have God supply for all our needs. Dzimweni dzenguva mukufamba nezvatinenge tichiita izvozvo pane paunombotidonei, pane paunombotikwirei, but don't be discouraged.
ipapo futi zvinenge zvichibvawo nepfungwa dzako Exactly. kuti paunokwira pachapa unofanirwa kuva nepfungwa dzokusadona. Exactly. Kana ukazotwa dzokuti unozodona iva pfungwa dzokuti wava kupiwa madiscouragement nepfungwa dziya dzisinga And behavior yako inototanga kunanga kuti udone. Alright. Ukangoitwa pfungwa yako yekuti bati mwana wavo vanenge varikunditongera. Pese paunotongomuona watomudefensive. Saka already wakutozvikonzeresa wega kuti ubude. Asi kana wazodona usazochema. Wadzidza. You get up, you dust yourself, and you what? You go on. Pane mumwe aidzidza nezvefarming aiti unobhadhara school fees. Kana uchitanga unogona kusaona kuti pane maproblems anogona kuokeya pane zvauri kurima ipapo. Zvinoita kuti uzopedzisira wabhadhara mari yakawanda kana kuti warasikirwa nemari yakawanda. Saka ndo vanonzi maschool fees iwaya unenge uchibhadhara nekuti unenge uchitodzidza through loss. Exactly. Ipo panyaya yekudzidza ipapo ndo pane saka tafunga isusu greatest height yedu. Tafunga futi kuti zvinhu zvinonyatsoita kuti tiite ndezvekuti ndipinde business reconstruction kandi business ndokuti ndatoudza mari chaidzo unochitesa uchitaso market handika. But wadaro obva waona kuti basi nini ndine grade 7. Saka ndichaita sei ndine chini? Ndine grade 7. Handitika. Muchese chamunoda kuita panoda knowledge. So knowledge iyoyo is a very key thing to aid your mind. Alright. Kana iwewe usingakwanisi kuwana knowledge chaga anayo. Alright. Either you employ that person kana mari yakati wande or you partner that person. Alright. Ndikaimbokubatai muromo zvekare. Okay. Timbondomwira mvura tichiti zvasvika mukambo. Alright. Tikuzodzoka topedzisa papfungwa iyoyo. Alright. When peace like a river attendeth my way, when sorrows like sea billows roll, whatever my lot, thou hast taught me to say, it is well, it is well with my soul. It is well with my soul. With my soul. It is well with my soul. Tadzoka zvekare vadiwa vatariki. Tiri kunofamba nenyaya yedu naElder Walter Chipangura yatiri kuti isu the law of success. Tisati taenda pabreak tamsira Elder vachitsanangudza kuti unogona kuwana partner kana kuti unogona kunotsvaga ruzivo pane zvinhu zvaunenge uchida kuita, nokuti usangomirira chete pakuti ine handina kudzidzira izvi saka handingazvikwanisi, kana kuti ndakagumira magrade 7 saka handingazvikwanisi. Saka Elder Chipangura vari kuda kuti batsira kuti ipapo tiri pabuda sei. Pfuura zvemuverero. Okay. Saka munoona manje kuti munhu hanzi there is much more happiness in giving than in receiving. Indaisha yacho zvinoreva chii because ndini kana ndichitasa stock yangu ndikatokupa chinhu 1 ndatosarwa ndine 1 less. Saka how can there be much more happiness in giving than in what? In receiving. Issue ndeyekuti uri kupay ndo chichaunza value. Chinhu chaudi chauri kupa. Now you will see kuti we acquire knowledge so that we give it away. Ukaita accountant ukashaya company yekupa knowledge yako yeaccounting haunangana senti. Chero accounts dzacho ndichi unazo, unofanira kuwana wekupa accounting knowledge yako kuti zviitike. Kana une engineering knowledge ukashaya wekuwakira imba wekupawo hapana chaita se chauya kwauri. Handitika in the same way
haukwanisi kupa chausina. All right. It's a very, very key principle. Haukwanisi kupa chausina. The whole reason why uchita basa raunoita iwewe indichitaura ndinoita ndezvekuti ndo zvatinazvo kudi kupa. Same kana uri munhu wekuti pese pauri uri kupopota nekutsvaka popoto nekudidi handitika is because ndozvizere mauri. Kana uri munhu wekuti pese pauri vanhu vanoseka vachifara nekuti ndozvizere mauri. Saka isusu tiri kuti hazvizoite kuti nditore lemon ndoricheka ndorisqueeza pandozomwa so ndonzwa kuti raspberry. Hazviite. Panozobuda lemon juice. Because lemon rinongopa lemon juice. Lemon rine lemon mariri. Haringabuditsi raspberry juice. Lemon. Handitika. Saka in the same way mathoughts edu atinozadza matiri akarerekera kupi. Kana akarerekera munyaya dzefight pese pauri ukangonzi tsikwe mbichana watotanga tatokutrigger wakutotanga kudi kutonetsa. Handitika. Kana mupfungwa dzako makazara rudo ukangotsikwa so no, that's okay, don't worry about it. Because pfungwa dzakewo hadzina kuzara unonanga kwawakaita se kwawakarerekera. Ndokwa se kunonanga munhu kwaakarerekera. Saka you see kuti mukufamba tichienda tichifollowa maideas edu nekuexecuta maimaginations edu, the way we view ourselves inonzi ego yedu yayi. Handitika. Pane vamwe vanhu vane very high self-esteem who just believe they are successful, who just believe kuti chese chandatanga turns into gold. Pane musi uno ndaiterera nyaya yaDonald Trump. Donald Trump akatanga maybe 25 or 40 years before aita president kutaura kuti pamwe ndichaita president. Handina kuzvitadzizve. The idea started. The imagination took in. He started working towards that path. It's not just what Donald Trump is doing, Donald Trump. It's what Donald Trump is becoming a president. So when he had presidency within him, it was now time to give it out. Chero kubasa chaiko. Manager hunodzidzirwa. Uchiita zvauri uchitodzidzira bye. And then kana manager hwamauri ndopaunozopromotwa kuti uite manager. Because kana vanhu vachida kuti pane managerial post vanotsvaga mamanager. Handiti? Saka unoona kuti munhu kuti azonzi apromotwa inyaya yekuti emari manager asati ava manager. Because pfungwa yake neimagination yake neaction dzake ndedzani? Ndedzamanager. You see? Saka muchinda wedu uyu anga atotanga Donald kwaanga atangira zvekuti there were a lot of people who saw him as a president before he was a president. That's why he got the vote. Okay. All right. He was already there. So in the same way, your series of thoughts and everything that you're doing, where are they leading you? What is your ego telling you? Maona. Saka isusu tinenge tichida kuti ego yako irambe ichifamba munzira yakanaka. Now, success, for it to be true success, because nyika ino tataura kuti yakabva kunani, yakatsikwa nani? naMwari. Miti yacho nemalaws atataura akatarwa nani? naMwari. So for the best result, ndede kutamba nani? naMwari. Hanzi, a man when he's alone
he is just a man. But when he is with God, lo, he is a majority. All right. Tinozviona Elisha ari pamusoro pegomo nemushandi wake vabva kwauya mauto achida kumurwisa. Mushandi aingoona kuti manje zvandiri inini naElisha tingori two. Pakadi pakaoma tatokuwadzwa nevarume ava. Elisha akati Mwari muvhure maziso aone ndokuzonzibhebhenyu kuwanike maiwe ziami ravo regirozi. Varume ava hapana zvavangatiita. So kana waita partner with God, you are a majority. All right. That's where confidence comes from. So how do we see this? Toda kuti tivhure Bible timbovhura mavhesi mbichana hatingazoite lesson tisina kuvhura Bible kana zvinoti bhebheni rinofanira kunzi bhebheni Bible. Right. Toda kumboverenga isusu Romans chapter 12 verse 2. Romans chapter 12 verse 2. Inoti, and do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Saka zviri kunzi chinja pfungwa dzako kuti dzinge dzichienderana the will of God. All right. And this is not a simple will, and this good and perfect will. Kuti hapana chaungazofunga iwewe chinopfuura will yaMwari. Ukange uri within the will of God, then unenge uri good. But after Philippians. Philippians chapter 2, verse yedu, Philippians chapter 2, verse 5. Chapter 4. Right. Verse 4, 5, you know, let this mind be in you, which was also in Christ. Saka tikunzi isusu for success pfungwa dzako dzofanira kunge dzichinanga kupi? Kune dzakanga dzina Kristu. All right. Tofanira kunge tichiramba tichinanga kunechi? DzaKristu. Another verse kuti tingoona zveshuwa pfungwa kana ikadirectwa in the correct way, and dai pfungwa dzaisachinjika, dai Mwari asingatiti conform your mind chichichichi, but anoziva kuti akatisika nepfungwa inodi inoshanduka. Saka zvinonzi ishandure, because ndakakuudza kuti inodi inoshanduka. 2 Corinthians chapter 10 verse ya 5, but togona kutangira maybe part 3. And for though we walk in the flesh, we do not walk according to the flesh. For the weapons of warfare are not carnal, but mighty in God, for pulling down strongholds. Anditika. Saka vaya ndaizoverenga kokutangira ndichiti vaya vanoti tine makesi vaya. Vanoti kwesusu takakeswa, kwesusu tine mweya yemadzinza, kochichichichi hanzi kuna Mwari anotodzikisa mastrongholds yawo. Anotozvibvisa. Zvatiri kufunga zvakatisunga izvozvo zvinotobviswa nani? naMwari. But zvinobviswa sei? Verse 5 yobva yati casting down arguments and every high thing that exalted itself against the knowledge of God, bring every thought into captivity to the obedience of Christ. All right. Saka tikatanga kutofamba nepfungwa yekuti takuuya kuna Kristu, tiri kutodonedza mastrongholds. Mweya yakaipa iri kutorashika, because pane painobatirira mupfungwa. Remember that as a man thinketh so is he. Saka unotanga kufungwa zviri evil, unogumisira wa munhu ari evil. Ukafungwa saka iwo vari kusaidza vakaipa vanobatirira kuzvitema zvedu, handiti? Asi iwo ukazovashaisa pekubatirira, hoko dzavo hadzina pekudi? Pekubatirira. Hapa, saka hatitoikaundiri.
iyo nyaya iyoyo hatoika mudzidzise chinhu chingatinetse. Saka in conclusion nemavhesi edu atiri kuverengayo tiri kunyatsoti kudii, tiri kuti isusu kuti pfungwa dzitisvitse patinoda kuti tisvike, kuti zvese zviende. Philippians 4 yakatakura, Philippians 4, I love it. But inobva yati finally brethren, whatsoever things are true. Bozi kana takuzoronga kuti tiende kuma greatest heights, tati munhu anofanira kufunga zvine chekuita nema greatest heights. Saka kana takuzofunga nezvema greatest heights, ngatisazofunge nzira dzakaipa dzekusvika ku greatest height. Musazogara neshamwari dzenyu dziya makuronga kuti saka tikanoba bhengi tikazodii. Tiri kunzi isusu tataura kuti akatara nyika hanzi naMwari, silver and gold are what? Are mine. Even the cattle on 1,000 hills are what? Are mine. Saka kuti iwewe uzowirana naMwari utambokubatisawo zvinhu zvake, haizvi ndezvake, kuti azokubatisawo hunge mawirirana. Oita pfungwa dzinoenderana the will of God, kuti azokuti but iwewe pfungwa dzako idzika idzi rikangokubatisa mombe idzi. Kuti ndine gold rangu riri pakati chimbotibati handitika. Ukazochinjawo mafungiro in the process zvinogona kurashika. Saka it's a continuous process, it's a lifestyle. Saka ndosaka vhesi riri kutaura lifestyle hwacho. Hanzi finally brethren, whatsoever things are true, whatsoever things are noble, whatsoever things are just, whatsoever things are pure, whatsoever things are lovely, whatsoever things are of good report, if there be any virtue, and if there be any praise, if there be anything praiseworthy, meditate on these things. Sazviri kunzi kuti upenyu huzokufambira. Handitika munoziva happiness in giving nyaya tamboitaura muchana. Nyaya iripo ndeyekuti mumagnetism zvinonzi opposites attract. Handitika but mukurarama kwevanhu like attracts. Handitika. So iwewe, these good thoughts that you have are going to draw people of like minds. Hanzi vairi vangafambe vese here unless vawirana. Handitika. Saka isusu mukurarama kwako kuya mukupa zvinhu zvauri kufunga. Nekuti hanzi whatsoever things are praiseworthy, meditate upon these things. Unoona iwewe kuti praiseworthy kanti kutendeka, kuzvinhu zvinotendeka. Makabichi enyaya muchaona kuti pamuchatanga kuatengesa, unoti ukaatengesa unototendwa. Asi riri business, but unototendwa kuti thank you very much. Saka you have thought of a business plan that is praiseworthy, which means whatever you give in service value should always be more than what you get in monetary value. Handitika. Munhu anofanirwa kubva pauri obva anoudzawo vanhu kuti kuna vamateo vane makabichi akanaka. Kuna vamateo vane makabichi akadii akanaka. Saka haasi kuzombotaura nezveprice. Chero uyaya paanouya achitsvaga vamateo haasi kutsvaga chiprice, ari kutsvaga kabeji rakanaka rinoita kuti kana areceiva anodii anotenda. So isusu even mukurarama kwedu muzvese zvatinoita, should we now get into whatever we are doing, and our thoughts and everything, our imaginations should be such that munhu anobva pauri achisekerera achifara. Ngatisatsvagei mhirizhonga kana kupoto kana chii, even mudisagreement let us disagree smiling. Then zvinobuda zvakanaka. Ndinoda kutenda Elda. I think vateereri vedu pane vabata kuti law of success zvinomboreve tiri kutaridzwa chose nekutsanangura kwamaita
kuti ukangoita nezvinhu zviri muwill of God unobudirira. Ukaita zvinhu zviri praiseworthy, zvanzi meditate on things zvichiri mupfungwa zvirambe zvirimo mupfungwa mako. Pfungwa iyoyo ikaramba irimo mumusoro mako uchava munhu anobudirira. Aiwa, tinokutendai elder netsanangudzo dzenyu, asi hatisati tapedza. Tinoda kuti tizodzoka zvemune chimwe chirongwa tichizotaura zvenu imhurukuro inoenderana nokuburikidza pamusoro pezve law of success iyoyo. Amen. Tinoda kuti tifambe tichienda mberi, tatarisa futi nezvinezvi, tichada kutarisa futi kuti munhu zvaunofila mukati zvezvi handiti zvine chekuitawo here your ego or the all around you or whatever zvine chekuita here nezvinhu zvinozotitadzisa kudi kubudirira. Ticharamba tichifamba nayo tichiona zvakawanda, vana faith yako inenani zvese zvinofanira kupinda imomo tichizviona. Aiwa, tinotenda vateereri. Saka rambai makatarisa kuzvirongwa zvedu kuti mungozonzwa zvizhinji nezvizere pamusoro pezvemalaw of success. Taiwa, tinotenda nekuuya kwamaita elder. Tichatarisa zvakare kuti tizova nemimba nechimwe chirongwa chiri pamberi. Thank you very much vamateri. Tinotenda vatariri. Musara zvakanaka. I'm only human. I'm just a man. Lord, help me believe in what I could be and all that I am. Show me the stairway I have to climb. Lord, for my sake, teach me to take one day at a time. One day at a time, sweet Jesus, that's all I'm asking from you. Just give me the strength